kwenyu uchivaudza kuti hausi kupiwa chikafu uri kurwara vandatina ndinakufona hapana chandaita zvikanzi zvemina iye naisara wacho ngatipe mari yedu yatakamutenga nayo then akatipa mari yedu yatakamutenga nayo obva aenda zvake takabva kukwamisi kwekwe nchisvika kumba ndandine live pafacebook ndatojusa mari yangu ndichiti ndiwane rubatsiro kuti ndidzokere kuzimbabwe vanhu vari kungofona uri kupi ndikati ndiriko but handisisina intaneti ndatase ndadzimirwa nengerekeni land rangu rablopa zvichai handisi kukwanisa kutaura nevanhu kana even amai vangu ndakatoita zvekupritiza ipapo ndichienda kunovafonera kuti ndozviriko saka handizivi kuti kunoita sei ndikurwadziwa nguva yekuti even ndakuda kudi amanheru kunyanya kana kuti kunai inobva yabatana ndinemwe operation yandinayo ino zvinobva zvabatana pamwe chete ndobva ndatanga kutorwadziwa zvisingatoiti saka ndanga ndichikumbirawo zvinhu zvakandionera. Pane pawataura sekuru vasati vapinda wati une musana unoita sei? Ndine chinhu chinondinanaira kubva pazasi pemusana apa kusvika kumusoro kunuko. Sometimes chinonyatsogara pakati pemusana apa. Even nyangwe ndikarova kudai hapana zvachinenge chakatongomira chakangodaro. Ndakati ndirare sometimes chinenge chichingokwira nekudzika kwira nekudzika. Chinenge chifa chitofamba izvezvi chakatoti ndi pamusana panapo musana wangu uri kutorwadza izvezvi. Chanengo yakareba zvakaita sei? Chinhu ichocho iko nyaya yekushanda mudzimba dzevanhu zvakatangira ndichibva pabasa pandaishanda kuNamibia. Ndichingobva pamba ipapo nekuti tanga tanetsana nenyaya yepasipoti yangu vatora pasipoti yangu havana kundidzokera vakundiudza kuti zvino takakupa pasipoti yako ndikati hamuna kundipa nanhasi vakati orai tichienda kuZimbabwe tokutumira mari nitotore nepasipoti kuenda kwandakungokwira bhazi kwandakaenda ndichimosvika kuZimbabwe chinhu chii chakabva chatanga. Iwe wakambosvitsvaga here? Ndakazvitsvaga ndakatoenda kumaprofita. Handichi zvakanzi wakaberekeswa nani chii kwawakabva kuNamibia because kuNamibia kumagarira ndandakaita ndakagara hangu zvakanaka but iyo nyaya yokuti mune muchimbonamata muri pamwe chete ndainamata nchifasta nchinamata nchifasta saka ndanga ndakuzoona zvinhu zvavanhu zvisingaonekwi. Tauzvinzwa sekuru vari mava tauzvinzwa izvozvo kuti sekuru vave neinsight bozonzwa zvinoitika tichikuti dzimwe nyaya dzatinoona nadzo kudara nditi tinogona kusaona pane zvimwe zvatisingaone nemaziso edu kana zvatisingazivi sekuru ndo pavanenge varipo vopinda imo mumakwati tisingakwanisi kuona but zvimwe zvinhuka tavazobatsirwa senge nasekuru ngativaburitsirei zvokuti iwe uchipedza kutaura vanobva kutoti mushonga wake ndewoyo mushonga wacho ndewoyo handiri kuzviona nyatsovatsanangura sekuru pandaigara kuNamibia ipapapo mhuri yachandaigara nayo zvandakanda kuona ndezvizvi pamazvizi mhuri iyoyo andizvo pamwe zvaitobvawo kumwe kwazvaita se kwazvaiva but kungoti tirerutsire sekuru chete mapindiro avanoita madara zvatisingakwanisi kuzotsanangura nekuona nezvimwe pamwe zvaunenge wasirira ndo sekuru pavanenge vazobvunza kuti kwaona mbosangana zvakadai oboti sekuru andaita se ndandakangana zvakaitika ndakabva kuno kuZimbabwe zvakanaka 2017 ndichisvike ya 2018 ndakagara pamba apa zvokuti pandakangoita 3 days ndiri pamba ipapo ndandakuregret kuti chandaiwira panapa chii ndainzwa kutya ndainzwa kunge ndine mumwe munhu pandiri but kugara hangu zvakanaka ndandakagara zvakanaka ndiri kunyemba ende pei yangu vaindipa intime ende zvese zvandaida vaitondibatsira nyange ndikarwara nyange ndikadi vaindiitira ndakapedza ndofunga gore muna naNovember tainamata nechikusa fasta chinamata chisisa fasta
ndakazongwera asi muri yaenda kuchitifuti vaitoenda kuchechi vanhu ava but inene vaingoti tsvaga chechi yaunoda kuenda tupangidzi zvandada vanondiitira ndakagara muna December vandatotumira mai vangu chikafu takati Christmas yakusvika ngendivatumire chikafu ndofunga muna December imomo muna December imomo ndopa ndakabva ndatanga kusotofu munhu weuya ari kubudirwa handiti ndakutotaura zvaasinganzwi ivo ndichidaro ndopa vakabva vanditi ndakazvanzizva iwo maitiro ako kuti vese vaitiza kuenda mumabedrooms avo ndaisara ndiri ndege pandaitoita 1 hour 30 minutes ndichikudaro uzosumuka zvamundoenda hamunodi kunorara ivo vodzokera mulaunji zvakaitika nguva yakareba zvokuti kana ivo vaitoshaya kuti chii ndobva vaiti vakanamatira mubedroom mangu wanamatira mubedroom yevana saka chaindinetsa ndechoti vamba nemwana wavo ndakasvika ipapa ari grade 2 mwana uite kuti chingoti rare aibva ajamba kuenda kumubhedha kwangu zvonzi anti ndokutya ndaishaya kuti mwana uyu ari kumbotyei day 1 ndisvika ipapo kusvikira mwana uyu akutoita sei akutojamba kuuya kwatiri kusvikira vaiti akangodaro uya utinokere mai uyu ndaivanokera ouya munamata naye orara patisasingaperi tagara mwana uyu achingodaro covid yakasvika takatangisisa covid pemene ndakatanga kurwara ndairwara maweekends chete ndatanga kurwara nchipera simba kana pepa rinosakakwanisa kuita sei kurisumudza ndobva ndavaudza kuti ndiri kurwara murume ndiaitomhanya kundipa mapiritsi but mukadzi anga asingadi but ndakatanga kurota zviri kuitika pamba apa ndakafunga kuti kurota saka ndairota kana kuti ndichirara nemurume ndisingatoziye munhu wacho but chaindinetsa vaiti usarara wakabatidza light dzima light saka mwamusi ndakadzima light bva ndaita kunge ndarara ndakatonzwa munhu andiguma kudai uda kunzwa kuti ndakararera handamupfakanyuka ndinauta sei munguva iyoyo ndakatanga kunamata pandatora bute rero pandamwaya pambete handiti ndobva ndarara ndakanzwa zvinhu zvaitochema pasaibva kunge zviri kutorwirana pandarara ndichirara kudaro ndobva mwana makuseni ndakasvifuma mubhedha wakatota kuita raundi kudai wakaita raundi kudai kunge munhu yaita kuti akati ndindirangwarira kutota raundi rirapa kopi ndakaenda nowacha mashitsi but chiraundi ichocho hachina kumva ndakasiya zvakadaro day reti 3 vanhu vakaenda kupi kuholiday vanoenda mahotels mubvadasara ndege ndibva ndafonerwa neshamwari yangu Fungai handinasi kusiya kune uchinakidza because iholiday timbonofara idutrip mwoyo wangu wamboramba pana vanhu kuiti ndakabereka bhegi rangu ndaenda kupi remba kweshamwari yangu vatatoenda kupi kusimu taenda usiku kudai ndansina tarisiro yekuti ndinopinda mumvura but ndakati ngadrink rangu ndakati handi 2 minutes unenge unowachoma ndambopindawo mumvura kana ngopindawo maages mune muchikudai dai mvura kusvikira ndakutoenda kumberi vari kunzwi ndayanzwira kure kuti vari kudaidza mandatoramba ndichitopinda mukati ndakutoenda pakangouya zuwave bva randikupira kunze ndobva ndabuda kudaro bva ndaramba ndakarara ndakazongopepo vanhu vakandiunganira ndatoneshamwari amenanainendakumba ndakutya handife ndakadzoka kuchikora ndakabereka bhegi rangu bva ndaenda kumba ndatisvika nekumba kwake ndichitora zvinhu zvangu bva ndaenda kumba ndichisvika kumba hana yangu haina kugara zvakanaka ndakada kutoita kuti mhuri hana yakutsemuka ndakati ndikandati chii ndatodzima alamu ndapinda chingopinda mumba ndandakaronga kuti ndodobika ndidya handakwanisa kana kudziisa chikafu mumicrowave nekubvunda ndakati straight kuenda kumba ndichipinda mubedroom wangu
ndobva ndatoratidzwa murungu auya pasaidi pamberi pangu. Anga akapfeka chitrauzi chinosvika muno, but kumusoro uku nekuno anga anitori nevhudzi rechirungu. Akanditarisa karamba kanditarisa, ndingotanga kutya. Ndichitya kudaro ndingatanga kunamata murume wangu yandinazomuona. Mandatraya foni yabhusi yangu kuti ndivaudze kuti dzokaini kune kunhu kutotya. Foni yakazopinda kumapast 11 dzeusiku. Ivo mangwana matseni vachidhiraivha vachidzoka pandavaudza zvinhu zvese zvakaitika. Zvikanzi aiwa vari kuchengetwa ngevatoona vachienda kumumba mavo. But zvavari zvese mukutauro nevanobatsira pafoni zvainzi vane zvinhu zvavo zvavanode zvinokuona kuti kuitii. Ende iwewe vakatokuona kuti une chipo chiri pauri, saka vaida kuchitora, but nevedzidza ravo zviri kuita sei zviri kuramba. Vakadaro mubva vanditi aiwa vari kuchengetwa, havana vanatomboita basa nazvo. Handina kuvabvunza, pandaramba nondisi kana kuoff nazisaende. Ndobva magarara acho anga akutondiumira ipapo. Akakutondiumira kuti ndidzoke kuZimbabwe ndakaomerwa kudaro kuti zvinhu zvakamira so ndanzisina pfungwa yacho. Sometimes ndaitonzwa perfume yavo mublanketi mangu babai vavo. Ende ndaiti kana ndiri mukicheni ivo vachingopinda hana yangu yebva yati pa. Ndova ndatoshaya kuti ndoitei, vachitopfura vachienda kubedroom kwavo. Dzimwe nguva kungokotama kudai kuti rege ndingorongedza zvinhu, ndainzwa chinhu chapinda mukati kunhengo yangu. Ndaitomboita pfungwa yekuti ndidzokere kuZimbabwe, handizive kuti chii. Mabviri acho andakazoita manje pamba ipapo ndanorwadza kuti ndauya nepasipoti yangu, imi motora pasipoti yangu, moti hatina mbobvira wambondipa. And vobva vatora pasipoti yendo kutoichengeta. Musikana aigara ipapo akandiudza zvese akati vanotora mapasipoti evanhu ende wakapusa unobva ipapo usina pasipoti. Ndikati izvozvo zvese handina basa nazvo, but inini handibve pamba ipapo ndisina chekufambisa, ndoita kunge munhu arasirirwa pabhodha panozondinetsa. Ndakatotanga kutoenda kuembassy kwekwe kuita zvokutumira vandiitira ETD. Ndakaita ndega nemari yangu, ende mari yese yava ndaitambira yese musafunga kuti yaigara kwandiri. Ndichipinda mushopu ndichibuda ndisina mari, ndichipinda mushopu ndichiti rega nditenge zvakati, mari handisisina. Saka ezvinezvi handimbozivi kuti zvakabva ikoko here chii. Ivo vari kuti tichambozvitsvaga zvawakaona iwe pfungwa ipamba kana, because inini ndakaona zvese. Ndichiti tiri kuwirirana mukunamata kwatinenge tichiita nyamisirwa ndaitotadza ndasingazvizivi. Saka ndomamirira ndichangobva pamba ipapo ndichienda kuZimbabwe ndichinoita 2 days. Chinhu ichocho bva chatanga kundifamba musana. Vanonamatira vakanditi wakatoberekeswa ipapo. Chinhu ichocho ndo chinenge chichiona kuti kune zvakanaka zvakashata vachiudzwa nechinhu ichocho, ukasazvifambira mutokufa nacho. Saka ndatotambura. Sekuru, indanga ndaya nemurwere ari kurwara nenduru appendix ari kuita se yaari kutaura ane mazvona. Uyu chete niniwo zvangu izvo zvaanganditaurirawo nekuti anoziva kuti ndirobatwo zvake angaitewo chii. Aitese but tinotenda Mwari nekuti auya kwamuri kuti muite se mumubatsire. Chazvakanakira ndechekuti zvese zviri pamiri pake nezvaarosangana nazvo mukati meupenyu hwake haangazvisiye iye awana mukana wekuita se wokutarisana nemi. Handi mazvona ndiye Fungai sekuru mamuzi aita se achitaura nyaya yake abvawo nekwatiri kuSly Media ati ndatambura veduwe nditsvagirewo vanondibatsira, mari handina. Amai vake vari kumushaya zvezvizvi, vari kurwara neBP, ari kushaya $16 yekuti atenge matablets eBP avatumire. Iye ane matambudziko ake manzwa aita se achitaura. Ndosaka ndati aiwa handiri kuna sekuru vangu vaite se vanokubatsira. Ndiye sekuru muzukuru manzwa achitaura
yakwidza makata. Yeah. Inini pasvika ndavhunduka. Okay. But ndangoti regai ndimbotarisisa. Okay. Fungai achipinda muno cross apa achidzoka pa nekuda kwemurwere angari muno. Ndio pandaona kuti munhu na alhamdulillah ndongoti sekutaura kwaita kuti akafamba mumvura. Mumvura mune zvinhu 2. Mune zvemo zvinofamba hove, njuzu. Handiti ka? Saka time ya uyu aifanira akadisappear. But mhepo yakamutakura kunze ndo inoreva mudzimu wana. Asi pakuenda kwakaita kumvura ndo chinhu chakamugara. Chinhu chakaona imba dzebasa remumba rakanaka, alhamdulillah nditi rakashata. Nokuti munhu unenge achiti ndikashanda nditsvage rubatsiro. So paari iye azvizive kuti kana akafamba kana akanyengwa nemurume akaita mari, baba ava mabusiness lady yavo. Yokuti kana uchifamba chiso chako varume vanofanira kukunyenga, varume vanofanira kukuda. Zvokuti dai akabvuma kuchekereswa nababa ava, alhamdulillah. Saka vakamugadzika mweya wekuti anofanira kuradza senjuzu. Injuzu kai? Kuti akajoiniswa chitendero chavo baba ava asingazive maspirits akaipa. Saka tichitarisa zvedu alhamdulillah, because time yeusiku kana asingazive anoona vanhu paakanzwa vanhu achirwisana, handiti kureva kuti chinhu chaakapiwa uyu, handiti dai asinoshandisa bute aiona zvimwe zvinhu. Ane mudzimu so, handiti kuchishona vanoti tsungunwe, handiti ndosaka yakati ichifamba tsungunwe yake vedzinza rekwake rakabva rati aiwa atingandodeura ropa mudamu mungu. Ndosaka yakamukanda kunze. Haisi njuzi, tsungunwe yakamukanda kunze ndo iri paari. Asi vanga vakatora vakaona spirits yenjuzu. Ndo saka dakafitana nayo njuzu yemumba paakaenda kunoko vanga asingadzokeri. Asi alhamdulillah kuti tsungunwe yekumhuri kwake ndo yakamukanda kunze ikati atite izvozvozvo. Saka kureva kuti time yawakanzwa vanhu achipopotedzana mumablankets, tsungunwe yako yakauya mudzimu yako, unofanira kuti ukumbirirwe pasi pemuti. Handiti ukumbirirwa, haufaniri kungoenda kurukuva zvisina nebasa rese. Because nazvino kutaura kuri kuita so iri kuenda chirealize kuti aiwa unofanira kushara. Waifanira kunge inyaya yekuti wakadzidza ukati regai tonotsvaga mabasa. Anime anozvanoita mabasa. Ndo problem yako. BP yamai kumusha alhamdulillah haisi dambudziko. BP vanonwa mushonga 2 to 3 days yadzikira. Asi chandoziva chekuti chavakakuberekesa ichi chidhimoni chavo tinobvisa. Wallahi tobvisa. Ikoko kugara kwakaita kumusana kwako tichangokubvisawo. So handiti baba akakupfeka akakuita murume ndiwo unoranda nawo baba wako chiwawo. Unoranda nawo each and every time. And paunofamba peso iwo waiona kuchisa iwo unotochisa futi. Hauzizivi? Une zvinhu tu varume akatanga kukunyenga patime yanoda kuti anyatsa kusununguka vanongonza kugumbuka futi. Havachadi baba vayo kuti unambochita sei. Saka spirit yavo yakaipa. Because vanhu vakatojara kuti vakatonotsvaga mushonga nemukadzi wako akarombera zvinhu zvipi izvozvo. But wallahi isusu atite tiri kutoti isusu ivo baba vavo tichangodzosera chinhu chavo chidzokere kumakwa chivatevere. Handiti ivo usari uri fungi. Ndizvo usari uri fungi wemuzimbabwe. Na alhamdulillah achapona anoti apo pakasununguka hatina dambudziko kuti washaiwa chiche washachi. Isusu tinongokugeza tokubvisa jambwa munyama kana uchiwanikwa kana uchishaiwa hazvina basa. Asi isusu chatikuda kuti usari uri munhu anochemerwa navabereki kuti ukwanise kushavira vabereki uwane basa rako. Kana zvimwe zvose zvimadhimoni nyaya wataura appendix ndongoti doctor akaona dai usina kubviswa mvura iyoyo dai akaenda kumwoyo hapana.
handiti. So isusu vanoshora kuti vanhu vechishona kana kuti vanhu vanoita zvemishonga ava vanhu vemanga tinawo mushonga wekutoda kutokiliya nduru iyoyo handiti. But mushonga iwoyo tokutaura chokwadi ngekuti miti iri musango taitora miti iyoyo toisanganisa nemidzi yagaiva ita powder tosanganisa iyoyo appendix totora mushonga ulipo takauya nawo nezuro handiti kuti afange kutaura waita afange mudzimu wako waita utungamiriri totora nekali yeyero yekumbare tosanganisa tobika handiti bika porridge kana tobika chii wodya system yako yotanga kuita yotanga kubvisa tsvina iyeyo handiti kuona. Saka hapana chinhu chakaipa mushonga kuchiboiti nawo kunga isusu achapona inini achapona wallahi alhamdulillah Allah kana vatikwanisa kuchengeta mishonga yekurapa ipapo hatina problem hatina dambudziko naso. Mushonga waappendix tinawo wokuti uchakwanisa kuklina system yoside doro tsvina iyo dzibve hatina dambudziko naso. Saka mushonga icho chokuti hanzi chawakabereka chimurume chawakabereka ayo ngatichibvise vakomana vakutsvage uone chaiyo vanoti ndoda kurara newewe kwete kuti anokurara secret iwe usingazivi ayo handiti. Saka mushonga yo tinobvisa icho tobvisa sisi vangu ava ndapinda mumba mavo ndichiita kunge tiri kuda kubika nevana vavo but sisi vangu ava hamina zvavangoita so zvekuita kunge vagumbuka zvikanzi panze paita zvigure panze apa zvigure zvauya zvishwadzi zvamira padhuze nebaba vavo ndobva ndatanga kuumbira maoko ndichidai asi ndanga ndichitya asi kwauya dhongi madhongi ranga rakanaka risingaiti kunge ndobhiza here asi enge nekala yedhongi aya anochengetwa mudzimba aya mamisha dhongi ranga rakaita kunge rakandifuratira but kundifuratira kwarakaita ranga richitambisa kumashure but zvigure zvepa zvanga zvichidaiwo zvakuumbirawo maoko vachitaura but vasingadedzeri sinzingazvinzwa dhongi rere rabva rangopinda mumba richimhanya but mumba imomo mabviswa vanhu vanenge vatatu murume anga akaita mutema anga akadembedzanwa achiburidzwa kunze vakabuda futi mumwe murume anga akachenuruka kuita waiti kumeso achibva aburidzwa futi vakauya mukadzi achibva apfuura futi nepaandiri bva vaendeswako dhongi ndo parabva rapinda mumba muyamwe rapinda kudaro ndo arina kubuda ini ndiri panze zvikanzi saka vanhu ava vachatorwa sei kwabva kwauya chinenge chimutsindira chogadzira rodhi yeye handiti vanhu vaizvichinzi vachatorwa vachaendwa navo but kwaita varungu 2 varamba vakanditarisa havangada kutaura nini but vatadza kutaura nini pavaita kunge vatenderera vatora zvinhu zvezvibva vatanga kudhiraivha vachienda ngoma dzezvigure dzichitorera vachienda pandatopepuka kuti ndiudze sisi vangu vandinogara navo zvandirambira nekuti pane zvaitika mukusawirirana nekuti ndiri kugara navo nezuro ndichitosvika zvikanzi maganisa pana paibaipana saka ndobva ndangoti handindi manga nditi zvonimeme muri kugara kwamutoko kusara nemwana wangu nhasi makunditi ibva asi ndakambotaura kuti muda kunotsvaga pano makandirambidza but nhasi meme makunditi from norway chibva panapa ande kuti wataura kuti uri kuenda kumajournalist wakambovakatorwa nezbc wakaita mari yako wakatadza kutsvaga imba yako kuti ndakapiwa nezbc waenda futi kuna journalist waenda wapiwa mari ndokuzviziva uri kutsvaga imitobva pano saka zvinhu zvokundirimira tindoita sendoti urwere kuna amai chaivo ndinowaona ndinotosacrifice kuti ini ndifamwe nenzara but mai vakandibereka vakakuta iye ndakamuudza dambudziko rina mai anoriziva but haana kana sendi kubva pandakabva KuOman atofunga kuti inini ndine mari handiti regai musiyaya regai aiti anongoenda pamutoko wake ikoko
kwamutikokuya anenge akadzoka ngoti ndakazobhadhara renti yangu nemvura nemagetsi ndakuenda hatinge chikafu hatinge chii mwana wake arimo ndoti inini nyange ndakaona mari yangu hazviitika kuti vana vafe nenzara ndikasungirwa mari ndakutoita saizvozvo kumusha ndinokutori nezvimwe zvakatomira zvandatadza kutoita saka ndatopererwa wena. Alhamdulillah. Yoga sekuru. Iya nebasa. Pese pawatendera zvogure chichi ungonozviziva handiti kuzvitendero nekurwidzana kwemadhongi nehondo dzese dzokusangana nadzo wakafamba munyika ukaitiswa zvese ukajoiniswa waiti kunamata handiti zvituno zvese zvauri kuona zvabuditsva macolors handiti ka zvinhu zviri pachena handiti nokuti dongi harigare mumba ka dongi rinogara muchi panze rikapinda mumba kwakanaka saka wakafamba kunzo kumiddle east kwanga uri kwete hakuna zvikwambo handiti vakajoina munhu akakutora vakakupfekedza akakuita wavo vanokuitisa musatanist handikuzvona saka chechi iyo wakaisvika ikatokupfeka so nhasi uno mafriends chichichi pawainamata nezvaitika zvese vari kukutevera zvigure zvauri kuona izvo vavaroi vane respect vaitomira kuti ibude mumba so varoi vari kufamba pauri isusu kuti alhamdulillah chakola vari fair ungajoina chitendo chechisatanist ukajoina chitendo chakaipa isusu tikuti nhasi stop handiti chatinoziva chekuti tiri kukupa mushonga hatiti tabuda nhasi tichitaura tobvata kuti ingobuda tinoti stop handiti mishonga tinayo inomisa mishonga tinayo inomisa kurarwa hausi tizotangira pauri kurariwa kune vamwe vanhu vararwa vakaiuya panapa chichema dziri chembere dziri over 60 years dzichitotaura kuti nhengo yangu iri kurwadza asi situkumisa so iyoyo dhimoni riri pauri iroro handiti rakakuta kuti raida kuti the queen of sea alhamdulillah nhasi pawapinda munomu rakuto izvozvi nhasi vanhu vakamira kugedhi kune musangano kugedhi wausoziva nezvako saka achapola anoti ndinombomira kurwisa hondo dzasikafanike iwewe nokuti wakaita 2 dzimba hapana imba yawakapinda muzukuru yakanaka hapana imba yawakashandira yakanaka waito pamwe pacho nekusaziva waitomuvha something tisa apa uchitobika chikafu chisa apa uchitoshanda usingazivi ichi chichirara newe nditi so zvinhu zvese zviri pauri so nhasi nekusawirirana kwakaita mdzimu wako uri pauri wakaramba zvese izvozvo ndosaka wakazokupusha ukurwadziwa kuti wakakunge rombe but hausi rombe vanzoshona ndataura ukurwadziwa kuti wakauya kunge rombe but hausi chi mwari nevadzimu taakuchiti kana iri iyo yakakubvisa mumvura kukuisa kunze ngaichikushavira alhamdulillah saka ipapo apazopinda inini tinozokukumbirira yasvika nguva iyoyo hapasi pekuti ndini ndinozoita mutambo wacho iwewe tikabvesa zvesezvo unofanira kutsvaga 2 cents 3 cents wogara poitwa mutambo wako zvinhu zvofana mutambo wako ndio uchavhara basa rese iri munhu wese ari kukuseka nhasi uno kuti waenda pajournalist waenda pana chii nguva yemutambo wako kana yazokwana mutambo wako uchaushandira wega uisa pfuma isusu tozomisiridza mutambo wacho kuti kana uri ndiwo wakamubvisa mumvura kana ndiwo wakamuendesa kupo unomushavira chimushavira zvinhu zvako zvifambe alhamdulillah handisiza pane pamwe futi mubvunzo alhamdulillah asi kumbe vandopindwa ndoda kuti ndingosununguka ndisvikira ndawanope kwekuenda ngombe vazi ndichingosvika kudai owanini kudai
hazvina basa zviripo wasunungurwa nhasi mushonga uripo kusunungurwa kwauri kuenda kumba kwacho kuti kakupa ukaenda ukunosunungurwa kusunungurwa hakuna basa kusunungurwa unosunungurwa maita basa zikuudzwa zvakawanda takatateka tibatsire hanzvadzava zati hadzimbudzi kuzvarira chipane vanhu kutiita ndiro ukatora munhu auya kumajournalist atambura hakuna nhamu uya ungatega ndinoshambadza unekaona kuti ndatambura kusimwe kusisiri kutambura ndekupi rega ndingonobuda pachina ndiudze vanhu kuti vamwe vanonyara kuti journalist anondishambadza journalist ashambadzi handiti journalist munhu anobatsira handiti even nyika mamiriro atakaita journalist anoita kuti imimi nenini tionani inini ndizive kuti mushonga uyu ndoshandisa sei ipapa nasuno ndakutoziva kuti appendicitis ndorapa sei ende ndiri kutoiziva asi kana tichitaura kutochiti itsvo nechi zvabatana anzichi itsvo nechi zvabatana zvaita mvura so zvinokamuriwa sei hakuna ndiri kunyengerera zvikuru nevamwe vese hakuna mushonga watisina nganga yese kana maona yakagadzika miti so mishonga ine zvokuita zvese tinazvo mishonga kana ukatonzi inonzi mushonga upi neupi chikwambo chinhu chakatonosvagiwa pane vaniripo handiti kuti chigadziwe chiite chikwambo kana chachisenganiswa neropa kuti chikanganise munhu so chikwambo ichochi chine mushonga unochikanganisa zvakangofanana nafoja kuti inzi foja inenge arimo mumunda yorijiwa yetwa sei kuti yozosvika kunzi foja saka chikwambo ichocho chine mushonga unochimisa kuti iwewe no saka anochitiwo no achapona ndopakamira kuti no kana ngava munhu akajoina satanist totoziva kuti uyu musikana uyu akuita so nekuda kweusatanist wacho pane mushonga unomisa kuti no uripo futi unoita kuti no saka hapana chimwe chinhu kana munhu achikuvenga nekuda kwokuti kumasoko bhozi unogona kufamba usina kugeza wotonzwa kumasoko kwokuti kuri kurema munhu akakuona unzoti akutonzwa smell but iwe hausiziva kuti vanhu akukunzwa kukuona apa uri kuvanhuhwira hausi kuziziva saka isusu tiripo pakuziva kuti right uyu ndosaka ndakuudza kuti uchingopinda munomu wangochichisa nokuti padarika tingati dai angari mrs but aratidza kuti vhudzi munhu akaita semurungu but is very old akura saka isusu toda kukubvisa uratidze kala yako one uratidze kana kuri kururama vanokuona kururama vakuone vanokufarira vanokuti ndokuda vakude vanoda kukuisa mumba aiwa varipo vakufarira handiti so imwe yekuzonzi iwe unonzwa wakarara bozi mukadzi anonzwa feeling yekuhope haana chaanonzwa kana vanhu akavaona unotozoita pepuroti kwina handina murume asi feeling yemumba hauna wallahi hauna ina nditombode kana ndakanzi arundida ndogona mubvuma chingasvika panoandatibrashirina kutodziva nyanga nokuti feeling yako yakapera nababa wakavasiya but unawo wanzochonacho wakavasiya but chi foto yako yopa wakatoreva passport vakasara foto vanokufollowa vanokuteera kufollowa payoutube kuri right kufollowa payoutube kuti kuna achapona kuna ng'anganingi zviri right but kufollowewa nemunhu wechikwambo kwakaipa bozi mukaita 6 handiti ndikuudze chaanoshandisa time yano munosanganisira power yeuyo neuyo mugadzira mari ivo vakuita kwakufuma anofuma udokota iwoyoyo udokota iwoyo ndokuti vanhu zvisisike kuti vanorapa ndopanobva brain dzavo ndopanobva zvinhu zvese udokota unoda kuti akalombera saka zvinhu vanhu vakafamba shukra tinotenda seuro nekubatsira nekutanga kugamuchira fungai nekubvuma kumubatsira tine tarisiro kuti pamberi apo kana zvichinge zvanaka fungai anogona kusadzoka nekuzokutendai kana kusadzoka kuzotitenda anozonoudza vamwe pamberi saka imimi neni ngatigarei takazvigamuchira izvozvo kuti munhu watiri kubatsira pazuva ranhasi anogona kusadzoka asi pacho anovhunzwa kuti kozvo zvako zvakaita sei
zita renyu nerangu ndora achataura kumberi ndiwo kutenda kwake. Handiti ka sekuru? Tinotenda. Handiti ka. Ndo vazhinji vatikusangana navo. Tikabatsira akapona andina kuisa nhamba dzangu paYouTube. Vanakomarombe apa dzebhati ndedzangu inini. But vazukuru fanike imimi vamwe kuAmerica. Nkomarombe ndakatobvunza kuti ko nhamba dzangu nkomarombe muita sei? Makadzisa here musina ndiudzo zvinhu handina kuita so. Makanogadzira group muri kuUK nekuEngland. Mumane magroup munosaka nyanga yako ndiko but ndine E. Handina kuapa nhamba iyo. Kana nkomarombe nazvino ndabvunza munhu nasukusenzi pangori nenhamba 1. But phone yangu anombonita kapana. Andi yakuita iyo yakutoshanda kunge iyi za2. Saka aiwa isusu tinotenda. Munyama anofanirwa kubviswa vanhu vanyari because unosheja unotadzira vanhu. Watobva munyama. Iwe dzakudidiki atova muwabira vakatobva kudza ndimo. Iwe vakadzi vakagara navo vese vabva kunze kwenyika muchati mutaure nyaya yemunhu vanokuudza iyo zvakatobva paSouth Africa. Kuuya tirenge. Hatisi kuti muzouya tatongotaura kuti takatozvigamuchira kudhara. Saka tikuti kana zvichinge zvazoita kana zvichinge even zvaramba usazvinetse zvako nekudzoka. Matauriro aunoita mazita evanhu vanenge vakubatsira minamato mukuru ane wazvona. Kana wadzoka tinotenda tinofanira kuva wadzoka futi kwaya kana paTV papapa. Hama weye zvinhu zvezvi regai ndikuudzei zvakapera. Aiwa tinogamuchira. Asi tikanzwa wati zii tinongoti sekuru ndafunga zvakaita. Fungai wakaenda. Fungai yakaenda ndafunga zvakaita. Dai zvadanga achiri kurwara. Dai achiri kutifonera. Chinozoitwa vanhu vanhu aya kwasvika kuno kukazombuditsira kuti ione zviro zvakaitika. Achafara anoda tuite secret umuti iye ndiye akanaka. Aiwa tinotenda sekuru. Alhamdulillah.